Agienda Damascus waive kufamba kwa Paulosi agienda Damascus zika Maria dinamati aizinguva yakutamba nayo zika Maria dinamati aizinguva vakati uya tiende tinoendawo na Paulosi tofamba nawo avaizotya ndati zita ranotya ndiManueri saka mweya yetu inarega ndiye ndikati tinoda vanhu vanorurama na Paulosi kufamba ndegani zvangu ndotya ndati zita ranotya ndiManueri kufamba kwache narega ndiendi ona kwaive kufamba kwa Paulosi agienda Damascus kwaive kufamba kwa Paulosi agienda Damascus zika Maria dinamati aizinguva yakutamba nayo zika Maria dinamati aizinguva saka uyai mambo chigoinda aiwa kufamba mzira dzinoera sango rine zvikara zvinorura dzokodzokwasi munoshura sandifungidzisa zvegoreriya ona kwaive kufamba kwa Paulosi agienda Damascus kwaive kufamba kwa Paulosi agienda Damascus zika Maria dinamati aizinguva yakutamba nayo zika Maria dinamati aizinguva oh Jehova we mweya unoera oh Jehova we mweya unoera yeshida nakatadza mweya unoera yeshida nakatadza mweya unoera Oh yeah.